Ndinozviziva zvangu zvamunenge muchitaura ndisipo. Hanzi waona here mufundisi vane kadora. Mai mufundisi vane suspension yakadhakwa. Rega ndikuudze chokwadi chemahara zuva ranhasi yemene. Bhaibheri rinoti vese vanoita makuhwa vapindi denga yemene. Unoenda kugehena nemuzvambara wako wezvombo iwowo iwe Thomas. Can I go deeper church? Unozoendera mberi richiti varevi venhema varipinde denga. Kati can I go deeper? Kureva kuti munoenda kugehena nemagaro enyu iwawo sisigeti. Kana muri murevi wenhema munozvinzwa. Rinozowedzera richiti varoya havapindi denga, vanodhakwa havapindi denga, vanoda zvemafaro havapindi denga, kunyanya vaya vanoteerera nziyo dzaWinky-D. Imbi Winky-D aita sei? Kudenga kwacho ndekwaambuya venyu here? Aizvako. Tibvire apo kana maperwa nezvekuparidza. Aiwa sorry. Ndangachida kuti anoteerera nziyo dzaJapresa. Ibvapo iwe kadora.